Pamsulida dawladinya kamana wana brain kumbera anu pamsili cuma tamborinho kafiri brain kumbera mangera au bina kumbera anu pamsili cuma tamborinho ini nawe kuti brain anu ndakafari wanzira kwenda pambapam na au bina kumbera ndio naenda nayo ndani Tafadhali. Jika kumbera umana brain kumbera nzero kurudus kesa ndautora mashuri ini brain kumbera inopika pambele pedani Tusosa zandichatao chokwadi pamberi pamai na mambo wangu chokwadi pamberi pamambo na mwari wangu marawe mbasiwa chisende ukopasi oyo na aubina kumbera nzero ruchikutedza ndautora ini aubina kumbera inopika pamberi pedani zvose zvandichataura chokwadi pamberi pamai na mambo wangu mwari ari mubatsiri wangu zvakanaka isaroko basi ndakumbirawo brain kumbera udzidziswa dani chidini chasakisa kumboti mangara kubvina kumbera wakagara pasi asvikira vasikira pamusoro wedai ini ndotwa brain kumbera takamangarira sisi wangu aubina vakavhara pamuyadhi yangu ndakaisa fenzi kumberi pamusoro peyangu ndobva vanovhara padzimba dzangu vaisa futi waya futi kuti kupinda mumba vakandivhara vandina na access yekupinda payadhi handi access yekupinda kana mumba baba ndaringada kuziva kuti misheni yakamira zvakadii zvaidzokutsana mudadarivenyumura right tiri vana varuka tambo renyoka baba vedu vakanga vana vakadzi vatatu mai vasarubhina mukadzi wechipiri mai vangu mukadzi wokupedzisira wechitatu mai aubhina vane dzimba dzavo mai vedu vanga nedzimba dzavo saka isusu tiri kudzimba ini ndirogara kudzimba baba vakafa ana mai vese vakafa indogara kumba ndakasiwa padzimba dzamai vangu kufa kwakaita amai sarubhina ndo vakasiwa kufa kwaita amai vavo kwasiwa padzimba dzavo saka ini ndogara kumba ndinakasiwa dzimba dzamai saka pandiri kugara pamba ipapo ndo pakanoiswa waya ndakaisa waya muyadhi yese yedu iwo ndobva vaibva vaisa waya kunze kweyadhi yedu ndobva vaenda padzimba ndobva vanotenderedza futi kutenderedza dzimba futi vabva vanoisa futi waya sokuti haukwanisi kana kuti upinde mukati kubvira kubva kurodhi kuti upinde mukati pamba panya wakasvika wapinda muyadhi kuti unopinda futi mumba machona unotopfuka futi waya ubva wapinda mumba saka handina pokupinda mumba saka ndikukumbira kuyananiswa nevanzadzi vangu kunzwa kuti misha iyi aubhina nemunhu ane munhu wavo imweni nemusha wenyu misha iyi yakabatana kana kuti yakataramukana zvakadii yakataramukana zvokuti panogona kuita more than 30 meters 30 to 50 meters saka chikonzero chokuti auya achivhara pamusha penyu maonero enyu chii inini semaonero angu andiri kuita ivo vari kuti ndiri kufanira kunge ndichibva ipapo ivo ndivafanira kunge vachigara pamusha kutora musha yese iyoyo ipapo aubhina kumbera ndokumbira kuti munge muchitaura izvo rakasumukira nokupomerwa mhosva yokunge muchiisa waya kana muchifenza musha wabrain kumbera zvokuti akutadza kupinda pamusha pake inini pasangu ndinotaura ini ndakasiwa ndigere pamba ipapo vabereki vangu vachifa kusvikira iye zvino avo ndo vechitatu amai vechitatu vokupedzisera iye zvino anonditi ibva ipapo endai munoroora ndicharoora
Gakava riri papi apa? Musha uyu. Misha yakasiyana kausi musha mumwe chete. Kuti zvichijeka kudai kuti zviri kufamba sei. Musha uyu handi musha yakasiyana. Atoi, fambe, segosika kuwa. Pamusoro pekukwanisa kutsanangura muchidinga sekuti baba Brian vari kuti vakavharirwa. Chekutanga havana kuvharirwa, pane madende manyika zvikati svike pamba. Baba vari kutaura kuti pamba pavo hapasi pamba pavo. Iyi nyaya haisi kutanga kutongwa pano nasimambo. Nyaya iyi yaane 5 years. Yakatongwa pano namambo Chinamhoro wokutanga, yakaenda kuMagistrate Court, yakanotongwa, yasvika kuMagistrate Court yatongwa, judgment tinayo pano. Vakanzi vasiya Albina agare pamba pavabereki vake. Albina akanzi asare ipapo. Anzi Albina asare ipapo, Brian uyu vangu Brian vanga vari witness. James ndiye aigara pamba. Brian ndiye anga ari witness kubva kuno kwaChinamhora, ari witness waJames. Ndokuenda kuMagistrate ari witness. Nyaya yatongwa vakanzi vese ngavabve. Vanzi vabve vakapiwa eviction order yekuti vabve. Vanzi vabve vapiwa eviction order vakati vanoda 7 days chete dzekuti varongedze kuti vabve pamba. Pa7 days idzodzo hatina kutaura navo, takangonyarara. Vabva vazogara takazonzwa takushedzwa kwaShumba. Ndobva taenda kwaShumba kuno Dokumbira mapepa ematare kumashure. Inde kwaChinamhora. Inde asi kwaShumba ye last week atina kuuya nayo. Saka tasvika kwaShumba takaswana nyaya iye yachinja. Baba Brian vakange vari witness ndovakuti ndo vanogara ipapo. Ivo vaivitnessa kuti James agare ipapo. Vasvika kwaShumba vakasikotaura kuti ndauya kuzoripota nekuti Albina akarima mumunda mangu akarima payadi pangu. Ashumba wakati anditonge nyaya yakatongwa kwaMagistrate Court. Saka kutaura kwavari kuita kwokuti ambuya vangu vaive mukadzi wechi2. Ambuya vangu vakaroorwa 1927 nemurume wavainzi Akosuma. Vakaita vana vatatu. Vaita vana vatatu. Mbuya vangu vakagarwa nhaka nababa vakazobereka nababa Brian. Baba vakazobereka nababa Brian vakauya mumba maSofia anova mukadzi waAkosuma vachiswogara nhaka yemukomo wavo. Vagara nhaka imba yemukomo wavo vakazozvara vana ndopakazvarwa tete vangu vanova Gotwe. Vazvarwa vakura tete vangu, mbuya vangu vakazofa 1996. Mbuya vangu vafa 1996, baba vana amai vana Brian nambuya vangu inini ndana tete nemuzukuru. Saka kuroorwa kwakaita baba mai vana Brian havana kumbobvira vakaimba. Vakaskushandisa dzimba dzanga dziri dzemukomo wababa vangu, baba vana ava vakaskushandisa kicheni iyoyo. Havana kumbobvira vakavaka vachiswogara pana tete vavo. Akaverenga mutsamba imo mubepa mujudgment munotaura kuti mai vaBrian vane yadhi yavo kwavasina kuzoenda kunogara nekuti vaigara dzimba idzi. Chakazoita kuti nyaya itange kurohwa kwatete vangu vachidzingwa pamba 5 years ago nanhasi vasati vadzokera. Atete vadzingwa pamba vakaenda kunogara nemukomo wavo vari kumashure. Vagara ikoko atete vadzingwa pamba takauya kuno takaripota nyaya ikafamba. Yafamba kudaro zvomba zvambonzi vagare naBrian. Brian akachitanga kutuka tete achivaudza kuti enda unoroorwa ibva pano. Ndokuenda kwatikaita kwaMagistrate Court. Tichiti isusu tiri kupokana nekuti Brian agara apa nekuti havasirivo varidzi veyadhi nekuti yadhi ende yaKosuma vanova vasiri baba vana Brian. Vanova baba vevana vatatu vekutanga nekuti avakagara nhaka vachingoswapinda mumba memukomo. Saka ndomafambiro akaita nyaya. Ana baba avo vari kuchinja nyaya. Tezvinotatenderera kumakoti vachiti vakati Brian Jameson akaruza vochinja voti Brian. Mambo tiri kukumbira kuti mutibatsire. Izvozvo tikange tiri kwaShumba. Tabva kwaShumba zvavakamhangara kwaShumba nezvavamhangara pano zvasiyana. Zvavakamhangara pano ku5 years ago zvasiyana nezvavamhangara izvinezvi. Nokuti pavaimhangara vaiti pamba nepaJameson. Ivo vari witness. Taenda kukoti kumusoro kuMagistrate vaiti pamba nepaJameson. Ezvinezvi vaona kuti Jameson akundwa abvuma inviction ati ndiri kubvisa fenzi yangu ndiri kuenda. Vachinja vakuti ndini muridzi wepamba.
vanokuita muridzi wepamba sei baba wavo vakagara nhaka mbuya vangu vachisingopinda pamba pemukadzi mukuru. Aita zvenyu mama. Badare kana mune zvamukada kuziva makasununguka muchibvunza. Judgment case number 08 of 24. Judgment yacho ndiyo yoyo Doi. iri kuseri. Ndiyo judgment yacho isiri. Kweindi infection order nekuti mabvi yatakasouya kuzopiwa pana papedza utongo because ino judgment yakanyorwa zvese kuti Brian naJameson vane yadhi yamai vavo yavainayo apa ndepamai vavo bino zvese zvakanyorwa munhu. Judgment yekumagistrate court iri pana mai. James Gombera ndupo. Ndiriwa. Apa makaita consent order iyi maita consent yekuti chiyani? Yamakaita muna January. Mari. Yari pamakaita consent yemuna January maita consent yekuti kudiko. By consent claim granted, defendant is ordered to vacate plaintiff's homestead in Domboshawa, Tamborunyoka village within 7 days of granting of this order. Vazokutanga izimata kuchipira Sofia unaambuyevana namai vasisa amwangu ezeni saka inda ndakwaka payada tukatanga ngatiza pepa sapo vakati Jameson kungana tukani kumbe ana brand kumbe saka evile na wao unakoti na kuna ni BFF ndeni ina ndoka likweli mpaka totali ya wewe ya ndizete unakase wa dibandi huyo ndanga price ndale kwa kwa mungu para ndanga na taswangu hapo saka mapepa alipo aka Jameson kungana brand kumbe brand hapo ndo correct sababu bwana kana na mimi baba sasa kwa sasa tutasisa bright awakasiwa kwa amayotanga mata kwa kwa sawa ndisira shi saka mshaka kwa mwana wangu ndio chaza mazuko mno ndikacha mazuko akara mno hii ndio kwa baya asa ando karipo bali kana mbwa mleo anataka karipo ando karipo mabesa kan Jameson kungana brand kumbe Iyo Brian. Kupana pakanzi plaintiff Albina, defendant James Gombera. Kuripo panzi Brian Gombera ndiye ane kodzero yekushandisa nzvimbo iyi. Chikurevei. Because judgment yakupiwa ichinzi munhu asina kugara ambosaitwa kumapepa ndiye ane kodzero yekugara. Witness. Right. Chakaitika ndechekuti pamusoro mama. Chakaitika ndechekuti pakatanga mukoma wangu ndiakatanga kumangara kuna mambo kunoko. Asikanzi mushobo achitizoni ndarambidzwa kuti ndigare pamusitendi yababa nekuti aronetsana na sisi. Saka mukoma mwana womukoma Inosi ndiye akabva azunza zvidhina pakanga panzi mukoma wangu Jameson agare. Saka vamangara nyaya yako. Iyo mapepa ako ari kupiwa iyo Brian. Inini andina andina makakusipusa majajimenti tuli kutanga April nero June. Majajimenti kutanga vazi kwa Brian nyaya. Izvi zvinhu zvakadai zvika pamunomhangara nyaya yenyuka burisai umbo hwenyu. Ozi mukada wandipa mabhuku ekuti mamboverengai ndakagara kudare zvezvizvi hazvishandi. Pamusoro mama vanoda kutsanangura kuti iyo judgment yavari kutaura vakataura kuti nzvimbo ndeya Tamborunyoka ayaruka but panapa pakutaura kuti nzvimbo ndeya Akosuma vanoti ndimi pakatoya vanhu maasesasi
kuzoningira nyaya yechitongwa sabhuku mukoma inosi vakatobvunzwa tukavanonzi vakosuma vaigara kupi ndobva vatonongedza masadari kuti vakosuma vaigara pakati iyi nzvimbo pamusha apa ndepaaruka vabvunzwa kuti aruka vakadzi vavo vaigara sei vabva vataura kuti vakadzi vaaruka vokutanga vaigara wako pakazogoiwa mamanyoka ivano mushamba kwauri kuita noizeiko kudaiwa varatidza kurwadziwa maya arikumanikidzira kuyapa vane muchembere ndiani Brian naJameson 2023 musi wa 5 February vakangendare remusha wedu vakumaendai kumastendi kwenyu uyu yaasina stendi yake pachera Jameson ane stendi yake pachera yake yatakamupa uyu kana achida stendi tinomupa ukwanisa papa paanopowo pake papa anonongezera tompa yake yamai vavo kana ida unovakamnyadhi mamai vavo vanonovaka zvatakavataurira zvino havasi kuda kubva wasuda kubva pai pastendi yeuyu yaarubhina samuti vane stendi yamai vavo iri pamwe pasaidi kwete pavari pavakagadhenera maitaura riri zvikwidza stendi yamai vavo vane muna wamai vavo kugara kwakaita amai vavo pamba vakanga vapiwa kuti vagare chete semunhu wakanga wauya musha vachiri vanyowani havana mbobvira varima ambuya vaingogara musha vachienda murima kuyati kwavo nekudhundurugurira dzimba idzi dzavaigara dzanga dzidzabamwe ndakatombogara moinini tikabva tikaenda kustendi kwedu naBrian makamira sei ndibaba mudiki wangu asekuru vangu baba vangu ndo varidzi venzvimbo iyi akosuma aruka vakatoziva kutopinda mukugara ndakamba maambuya vangu saka nguva isi tatangonyara tingoti kugara paukama hatizoda naBrian naJameson vaziwana kuti ivo vane pavo pekugara parunzi indaika uyu Jameson akatokanya zvidhira kuyadi kwamai vake zvitiko 10,000 vakanya zviriko aruda vazvina akumurova akamurova kangwaro zvinomusora wachaita muchi lafi iye akapunzika aita dzungu arubhina akatoka roko aita dzungu last time naJameson kunzwa karimira akadzura mbeu dzake mo Major Street vakatotiti tichibva kukoti mambo vakatoti tiendei kumapurisa munomutsiridza nyaya iyi Jameson asungwe uyezve claim makaona papo kanzi ticlaim every cent ratakashandisa kuenda kuhigh court but isu tikati sababa hatingaende tonosungisa baba kuti varova tete zvanzi nyaya yakugadziriswa yakupera tikasiya zvakadaro Jameson uri kurova tete kuti zvadikwe Sazere mama, yatanzwa vaisikaini, itoshakizwa muzungu. Sizakakati vandova, ndikazvadzwa kuti mukoma iyo sasabu. Ndakata kwandora 2020. Musawa 14 December 2020, ndikata mukoma. Chirohwanani? Sabu. Ndikati mukoma, enda andikudzorei. Naiva tamboruyo kati mukurova Jameson wangu. Atitika. Iwe, nyara. Sakaitika mama. Ndairima payadi parubhina. Ini ndakachimukambira muzamberi. Iye ndobva waya pamberi pangu. Mombe zvichiteerera. Ndida kuti ndichifambisa ndida kunditunga. Ndakamusaidza ndakandida kuti ndiite ndipfuure mombe dzingatirire kugonzo. Anga akabata gedhi angu bata gedhi. Ainika chiwopi. Ini ndakatungamira kune ndichitenderera. Ndobva akauya achibva pamberi. Mira ndida kuvakira wakapuwa nani kwa. Takutonesana. Ndobva ndakamusaidza. Ndida kuti munhu dzikuteera musiyema. Oza muri kuita mashiripiti mukamenyu naimatamuriyo. Ndane nharo. Tauya pano kasingaperi. Takaenda kumijesi kasingaperi. Yadzokera kwashimba futi. Yadzokera pano. Ende yadhi imwe chete yavari kuchemera baba vavo vakagara naka sekuru ambuya vangu kugara naka zvareva kuti vana vachazvarwa nemurume uyo nemumwe mukadzi vavana here vanosikotora nhaka yemumwe murume nekuti ivo vari kuti pamba pababa vavo nekuti baba vavo vakagara naka ambuya vakapinda mumba maambuya vedu vachigara naka ava atete ava mwana akazvarwa panaka ndiye mwana asara haanombobvira akaroorwa haana kana mwana kana kumbobvira akamitiswa kana kutongonzi atizira atoti vakasiyiwa vachigara pamba
asi ezvinozvi havachatogara pamba vane 5 years tichingotongeswa mambo iyadhi imwe chete yakawinwa kumagistrate court, iyadhi imwe chete yatirikudzoserwa kuenda kwashumba, iyadhi imwe chete yatawira pano. Uyu babaji Brian vakange vari witness wababaji kubva pano kunosvika kwamagistrate. Panopera nyaya kwamagistrate munopiwa 21 days dzekuita appeal. Havana kuita appeal, vakaramba vakanyarara. Vakatotaurwa kunzi pakatongwa magistrate akavabvunza akati kana musiri kuda mati muri kuda kugara payadhi yaAlbina, imimi manzi mune yadhi yenyu zvakanyorwa pabepa apo kuna magistrate. Zvinoita here kuti Albina sezvo muri kumurova abve zvake ipapo aenda ega nogara kuyadhi yaamai venyu? Baba Jemo vakaramba, vese vakaramba, vakati hazviiti. Saka varamba kudaro. Vonzi vabve baba Jemu vochinja futi simu yadhi iyoyo yonzi ya Brian. Nyaya yavakaripota last week yakatongwa kwashumba nezvavaripota pano zvakasiyana. Mambo vanhu vari kuchinjanisa nyaya vachiichinjanisa. Yambotongwa chinzi Jameson kwashumba yakatongwa chinzi ndatorerwa yadhi naBrian achiti ndatorerwa yadhi. Auya pana pati ndavharirwa gate. Munhu wani ari kutaura zvinhu zvakafana. Jameson naBrian munhu wani. Pane kwatakaungana kugadheni kwekuyero. Ndokune yadhi yaamai vava. Kusero. Negadheni irorera inongezerwa. Ramaitira kana akari remangore iyadhira igadheni ramai. Pizza zete ndo yadhi yaamai. Ndiramai vava hakuna. Ndodina za Jameson akakanya. Jameson ani yadhi dziri kupitsa. Imba haisi yavo ndiyani. Dzimba dziri papi? I think ndichiri kutaura. Dzimba dziri papi dziri kunzi dzaiswa fenzi idzi? Pano Gombera pane dzimba dzakanaka paipai. Kana tiri paGombera dzimba dzakanaka dziri papa dzakaita. Patanga takagara musuwe. Aiwa tisatambosvika ikoko kumashure chaiko. Ndokune yadhi yangu. Pataenda pandakanguti apa ndo paGombera headmaster. Ehe. Saka pamberi pacho apa. Dzakabatana. Dzakangoti dzaGombera idzi. Tamborinyoka. Komiti yako iri kupi? Ndinomwete ari muno Botwe. Ndopi? Uyu musikanzwa. Botwe chizichi zinyoni. Panenda unzwisa ndopekuti ukaona mambo lako ukaona zita. Kari ukaona ndakutogona kuyoka sene zita nesenemo. Tamborinyoka. Iyi mhuri yako inoda kuti uye panzvimbo iyi. Apo pana pauda kugoverwa peri, pauda kugowaniswa futi apo. Handizvo here naiwe Tamborinyoka? Aiwa, pada kuti tuye panzvimbo toya totara muganhu patsva. Aya mapepa ese amuri kuburitsa aya haaite kuti tashandise mudare rino nokuti mapepa aya ari kutaura Albina naJameson. Handiti imi muri kutaura muchiti yadhi iri kutaurwa pana Jameson naAlbina ndo yadhi imwe chete yamhangarirwa naBrian. Handiti saka kuti Brian aburitse mapepa akanyorwa kunzi Jameson ndobva ndaaverenga ndoatambira hazviite. Handiti mutemo haudaro. Ende inini kuti ndirambe futi zvakare kuti Brian zvaari kutaura handizvo ndisina kunge ndagutsikana ndega panonetsa futi nekuti Brian achave achichema achiti mambo makandirasa. Saka ndoda kuti ndigutsikane kuti nzvimbo yacho iri pamapepa yakamhangarirwa naJameson. Osi mubvunzo wangu wandatanga kubvunza pekutanga ijudgment iyi. Kuti zita raBrian rauya sei pajudgment apa? Because kumusoroko Brian haapo. Kuna Jameson. But pajudgment pobva panzi Brian. Ndo vakaneso kana pamagistrate court nekuti Brian aive witness waJameson achiti pamba panofanira kugara Jameson. Because already judgment yakutoisa question mark kai. Ndo zvaikaitwa question mark. Aichatipa zvakakwana. Ndo zvobva ndati kuti tichitonga nyaya iyi muno. Tichitora mapepa akanzi Jameson naAlbina. Ndichitarisa mapepa ewayo ndobva ndapa judgment ipapo. Iyo yakambobva futi kwamagistrate. Hazviite. Because nyaya yakatongwa kwamagistrate. Albina ndobva ahwina nyaya. Ende kana Albina ahwina nyaya kwamagistrate ari against Jameson. Zvoreva kuti Jameson anofanira kunoaplya in 21 days. High court kuri kwanoita appeal. Handiti. But zvaitika nhasi auya kuzomhara ndiBrian.
imimi ndimuri kutaura muchiti nzvimbo imwe chete asi mambo havazivi kuti nzvimbo imwe chete. Vabvunzei vavo kuti vapinde. Aiwa ndibhomirai kati kusei kwamuri kumhanya kuda kundiendera kumberi. Saka inini hazviite kuti nditonge nyaya iyi ndakagara pano nekuti muchandinyepera mukandiparisa mhosva. Ndichatonga nyaya iyi ndakatarisana naBrian pano. Ndichitonga nzvimbo imwe chete yakambotongwa futi. Saka isimudzai dare tiende panzvimbo. Tipedze nyaya dzacho tiise miganho yacho panzvimbo ipapo. Kana ana Brian vachipiwa pawo tambo inyoka wotungamirira zvoitwa. Albina tobva taziva kuti tamusiya ari pake apa. Tobva tazivisana anhu saka ndabvunza kuti tambo inyoka ndoda komiti yako. Komiti yobva yaziva kuti apa ndepa Albina apa ndepa Brian apa. Kana paine panoda kubviswa waya tobva taita kuti waya yacho ibviswa. Kana paine waya muri kuziva kuti yakaenda pasiripo yobva yagara yapo. Nekuti kana dare ramambo rikanga rauya mundibatsira ndoda kutakura pinjisi papo. Kana ndaona waya inenge isiripo ndadambura zvokuti haishandisike futi waya yacho. Saka kana muchiziva kuti pane waya ichazosvika ichipesana nesu tauya ipapo fanogara henyu mabhisa nokuti ndikauya ndosvika ndichidambura zvokuti hamuchaishandisa futi. Bhozi chandaona chiri kuitika kumusha kwenyu uko kukuita tsika yekushandisa mambo. Ndakazviona pandakauya kumusha kwenyu uko. Zvino handidi hangu kushandiswa. Handidi. Siyai ndiite basa rangu ndega. Saka nditenderei tiuye kumusha kwenyu. Ndione nzvimbo dzacho dzokutaurika nezvadzo. Akuona kuti pane nzvimbo mbiri here iri kutaurwa naJameson iri kutaurwa naBrian. Handiti. Because Brian chokati chirapa ka. Iyi nyaya yakaenda kwamajistrate ndobva pane iruzi. Ndizvo. Kana nzvimbo iri imwe chete yamuri kuklema naJameson makaluza nyaya kwamajistrate. Handizvo. Saka kana nzvimbo iri imwe chete hazvichaita kuti mudzoke kwamambo makufana kuenda High Court. Kana mambo vauya panzvimbo vakaona kuti nzvimbo dzakasiyana ndopanokwanisa kuzoona nyaya. But kana as long as nzvimbo iri one handikwanisi kutarisa nyaya iyo. As long as nzvimbo iri imwe chete yakaenda kwamajistrate zvoreva kuti mambo havasisina simba rekutarisa nyaya iyoyo kechipiri. Chandingazongoita inini samambo ndechekuti ndoshandidzana naSabhuku kuti titare miganho yekuti nzvimbo yaAlbina ndeiyi. Totara muganho uri kuzikanwa nemusha zvatakaita pagarden paye pandakabva ndati itai mamiters akati kuenda kumamiters akati kuenda wakapasiyai nzira. Handiti ndozvandiri kuti touya toita izvozvo. Tobva taziva kuti zvanyorwa pasi mumaminitsi enyu emusha zvanyorwa pasi kwamambo tochizoona tamusara achitema ndeuku. Asi pari zvino nyaya iyi haiite kuti tikurukure nezvayo takagara muno nekuti pane riski yekuti ndinonyeperwa ndikapara mhosva ndini nekuti ndichaitonga nyaya iyi. Ndatonga nyaya iyi ndakagara muno chichangoita Albina ndechekuti achataura judgment yamambo obva aenda kwamajistrate obva ati majistrate mambo wakatonga nyaya yamakatonga muno zvozvimbira inini handikwanisi kudaro. Saka nditenderei kuti dare risimuke riuye pamusha tionesane nzvimbo tiripo. Kana tine zvatokwanisa kuita kuti tibatsirane tobatsirane. Asi chimwe chacho chinangwa chikuru ipapo ndechekusimbisisa miganho. Tobva taisa miganho paAlbina ndepapi tobva taisa miganho yacho. Kana paine pari kunzi paBrian nepaJameson tobva taisa miganho yacho. Tobva taziva kuti tapedza. Tochizoona kuti anosimuka achienda kune rimwe dare ndeupi. Ndizvo here tambo rinyoka? Ndizvo asi avane yadhi amai vavo. Ndio ndinoda kuti mutiratidze yacho. Kana mutaona kayadhi yacho katobva tavaratidza kamwe pamwe mazisa avo haasi kuona. Toona tobva tavati bvisai mabori. Iyi ndo yadhi yenyu yamai venyu. Mugani ndepapo tobva tanyora pasi. Handiti. Albina obva aita chinyorwa chekutaura kuti yadhi yaBrian ndeiyi. Iye Brian obva aita chinyorwa chekutaura kuti yadhi yaAlbina ndeiyi. Then kubva ipapo tochiona kuti munosimudzirana makano makananga kupi futi ivo mambo vauya kuzonongedzera nzvimbo dzacho. Saka ashandai neofisi tiite saizvozvezvo ndikwanise kupedza nyaya nekuti handakagara muno ndokunyeperai. Isusu tinongotenda mambo mazviita.
saka isitongoti baba Brian ndowasiri kuziva vari kuziva kuti ndiyadhi dzakasiyana ndovonyorawo zvinoratidza yadhi yakuri kutaura iyo ite abantu matanga ungatanga kuratidza kushaya respect mutsura toti uri mwana nonyarara totaura mambo zvavataura